Pfumo reropa chitsauko 17 Mukadzi waTanganeropa akatambudzika chaizvo zvaakanzwa kuti murume wake afa asi akazonyanya kutambudzika paakanzwa zverufu rwavamwene vake. Akatora mwana mukomana avakanga vasiya ndokurera. Mwana uyu pamutemo chaipo aifanirwa kutorwa kana kuti kurerwa namambo nokuti akanga ari mwana wababa wake asi somunhu ane zvaaida akamurega achienda. Mukadzi akamira kwegore nemwedzi inoraudzira achiti guva romurume wake richarohwa asi hapana akarova guva. Izvi zvakadzoka zvotyisa tezvara kana kuti hanzvadzi yaMunjai. Uyuwo mambo akanga akamirira kugara nhaka asi akanga asingade kurova guva rake nokuti iye akanga asingagoni semunhu akanga ari mutorwa kuna Tanganeropa. Chaidiwa namambo mukadzi chete hapana chimwe. Mambo mushure mekugarira kwenguva ndefu akaona kuti angarambe akagarira guyo sembwa ndokutuma munhu kuna Munjai kuti auye nomwana azomuona. Mukadzi akasimuka ndokuenda. Akanosvikotambirwa zvitsvene-tsvene mbudzi ndokuurayiwa. Musi uyu pakafarwa asi Munjai haana kufara pamusana pokusada mambo. Ichokwadi haana kufara asi haana kuzviratidza kuna mambo, akafara zvake zvepamusoro chete. Zuva rodoka akasimuka oenda kumusha kwake. Mambo akamuperekedza. Vakati vave kunze kwomusha, mambo ndokubva atanga nyaya yake yapasi chigare. Uri kuona kuti ini handisi kufara ndichiona mwana wababa wangu achigara musango. Zvino dai zvichigoneka ndaidai ndatora ndikarera ndoga. Munogona kuzomutora changamire nekuti anotora chake haabvunzwe. Hongu, ndingangogona kudaro asi zvanga zvichida kuti ndibve ndatora nemureri wake. Ona munin'ina wangu akafira kuvazungu. Zvino dai zvanga zvichigoneka ndaidai ndabva ndangotora nomukadzi wose. Mwana mungatore asi mukadzi hamugone pamusana pokuti hamusati marova guva romunin'ina wenyu. Mambo haana kumbenge afunga kuti angapindurwe zvakadai asi somunhu akanga akangwara akakurumidza kufunga. Zvawataura ndezvechokwadi kuti murume wako anofanirwa kurohwa guva. Asi unofanira kuziva kuti akanga asati ava nemba zvichireva kuti akanga achiri mukomana kana kuti mwana mudiki. Saizvozvo haafanirwi kuti arohwe guva. Zvino, ndinofunga kuti hapana chokuti utye. Iwe wouya chete kumusha kwangu. Chimwe chinhu ndechekuti akanga asati apedza kuroora. Zvakanaka, hapana zvizhinji zvandingataure newe. Ndichataura nababa wako kana kuti hanzvadzi yako huru nekuti ndiye ava baba wako. Mambo akaenda kuhanzvadzi yaMunjai kunokurukurirana naye. Vakabvumirana kuti mambo aroore Munjai kana apedza omutora. Zveguva vakakanda pasi apa vanogona kuva vakapotsa kana kunatsa. Vamwe vaiti kana munhu angoroora chete akafa anofanirwa kurohwa guva kuti mukadzi wake agarwe nhaka. Asi vamwe vaiti kana munhurume akafa asati ava nemba kana mwana haafanirwi kurohwa guva kunyange zvake akanga awana. Mazuva iwayo mambo akabva agadzirira pfuma yokuwana Munjai. Akataurira vanhu vaimubvunza kuti ari kuda kupedzisa roora romunin'ina wake kuti zvinhu kana zvanaka guva rozorohwa mukadzi ozogarwa nhaka. Vazhinji vakazvitendera. Munjai akazvinzwa namakuhwa kuti ndozvakanga zvichiitika akaziva kuti kunyepa mambo aida kuti azomutora kana angopedza kuroora chete. Mwana akashaya kuti oita sei asi akamira akati regai ndione zvinoitika. Mazuva iwayo akaonda akava nyongo pamusana pendangariro. Akakungura kuzvisungirira. Namazuva mashoma shoma Mambo akabvisa zvose zvaidiwa. Zvino kukati kwasara kutora mukadzi chete. Uyuwo Munjai akanga angomirira kuti aone zvinoitwa. Pamusana pendangariro, rimwe zuva Munjai haana kuvata. Pfungwa yekunobikira munhu ana baba akauraya baba wake yakamudya mwoyo zvekuti akashaya hope. Akafunga nezvaTanganeropa asi akaona zvisina chimuko. Akati zvino aneta nokurangarira, jongwe rokutanga rava kuda kukukuridza, mai vangu imi, hope dzikati dzabata. Asi achangokotsira pasasa pakagogodzwa akabva amuka. Zvaakamuka akaona mumba kuchena pamusana pomwedzi wakanga uriko akafunga kuti kwaedza. Akaenda ndokuzarura sasa munhu ndokubva apinda. Akabuda panze kunotora tsotso ndokuuya oisa muchoto. Moto wakabvira, mukadzi akagonyatsocherechedza akaona inga ndiTanganeropa. Mukadzi akaramba angodumbirwa nokuti akafunga kuti idzimudzangara romurume wake. Tanganeropa akaona mukadzi angoshama odedera somunhu arohwa nebuka ndokumubata. Izvi zvakabva zvatonyanyisa kutya kwake. Tanganeropa akamuti, Waita sei Munjai? Asi hauchandizivisu. Ndini Tanganeropa murume wako. Ndanga ndaenda kunotsvaga chuma chokuuya ndokurooresa. Ndadzoka, rega kutya zvako mwanawe. Mukadzi akati svinure akaona chokwadi ndiTanganeropa murume wake. Ndiwe Tanganeropa here? Ndiwe chaiye kana kuti pane chandiri kuona nyatsonditaurira. Ndini chaiye. Chokwadi ndinofara chaizvo kuti wauya. Vanhu vazhinji vaifunga kuti wakafa asi ini handina kuzvitendera. Ichokwadi kuti ndakanga ndafa asi midzimu yakatoramba. Vamwe vose vandakanga ndaenda navo vakaurayiwa vose kusiya kweni ndoga. Tanganeropa akamutsanangurira zvose zvakanga zvaitika, zvokubatwa kwake nokutiza kwake. Mukadzi akada kuti amutaurire nezverufu rwaamai vake. Akatya kuti kana asina kuzvinzwa dzimwe nguva angazviuraye kana kumuitira twumwe mumusha umu. Akada kumubikira sadza ndokubva aramba. Mushure mokugara kwenguva ndefu, izvozvo kunze kwakanga kwoenda. Tanganeropa akaenda kumba kwaVaHaripotse kwaakanga asiya musikana uya waakanga atizisa. Akasvikomutora ndokumusiya avata muhozi maVaHaripotse ndokubva adzokera kwavari. Vakasvika vonyatsokurukurirana. Vasekuru, handina kuzenge ndaisa maoko nokumhanya mhanya kwandanga ndongoita. Ko, makadiniko vasekuru? Ah, ndichidii mwana wasahwira ini ndava kufa. Kubvira kuenda kwawakaita pano kana kuti kuno kumusha kwakasara kwoitika mashiripiti. Wakasara wobaiwa kwazvo. Ndinofunga vadzimai vako vakutaurira zvakaitika usipo. Kwete. Ah, zviri kupi mwana wasahwira? Wakarozwa zvisina akamboona. Amai vako vakatisiya. Rufu rwamai vako rwakazezesa mutunhu uno wose. Vakaisirwa muti mumvura, imba yose ikabva yangoti ndoo kufa. Kusiya kwomunin'ina wako ari kuchengetwa nomukadzi wako. Ava baba mudiki wako vanova ndivo vakanotora muti kuna Handidiwe vakazvisungirira vakauraya vakadzi vavo vose. Zvino ndokumira kwaita nyaya iyi. Tanganeropa akabva ati nete ndokushaya simba rose akati kunun'unu murume zvikabva zvamushaisa nemhindu dzose. Akagara gara akati kuna VaHaripotse, Zvino zvandabaiwa kudai ndogara kupi? Handigone kugara patezvara somunhu ari kuda kutema ugariri. Ichokwadi, kuti hawaigara patezvara. Dai kuri kuti wakawana pano, asi zvino zvausisina mukadzi pano, unogara zvako neni muzukuru, hapana chinonetsa. Iwe hausisina mukadzi pano nokuti Munjai akatorwa namambo. Akatoroorwa zvikapera, chasara kuti achienda kumurume wake. Izvozvi hameno mwedzi uno ukapera asina kuenda. Zvino uri kuona kuti hapana chatingagona kuita. Uyu mwana waNdyire ari kuda kuita zvaiita baba wake sezvaunoziva kuti mbudzi kudya mufenje hufana nyina. Tezvara wako ndinofunga anokuda asi ari kutya nyoka iyi. Zvino ndomamiriro akaita zvinhu pano pamusha. Tanganeropa akanyemwerera akati, Tichaona kunowira tsvimbo nedowe. Apa nyaya yakanga yaminama. Mambo zvaakangonzwa chete kuti Tanganeropa auya, akabva amudaidza nomukadzi wake kuti vauye kudare kwamambo. Asi vasati vakwidzana padare, mambo akambotaura naTanganeropa nenyaya yaMunjai asi havana kuwirirana. Mambo akanga achida kuti ati haachadi mukadzi nokuti akaroorwa namambo kuitira kuti vanhu vagorega kumusvoora vachiti atora mukadzi womunin'ina wake. Vasvika kudare, nyaya yakapinzwa mudariro. Mukadzi akabvunzwa akati anoda murume wake. Tezvara akati zviri kumwana kuti ataure zviri kumwoyo kwake. Nyaya iyi yakatemesa vanhu musoro. Pashure dare rakatongera kuti mambo ngaatore Munjai. Kuti dare rakatongera kuti mambo ngaatore mukadzi waTanganeropa kukanganisa nekuti vazhinji vedare vaida kuti mukadzi atorwe naTanganeropa kusiya kwevarume vashomanana kwazvo vakanga vachida kuti vave svosvi dzamambo kana kuti vave shamwari dzamambo chaidzo. Tanganeropa haana chaakataura akanyarara zvake. Nyaya iyi yapera vanhu vakaparara. Vanhu vazhinji vakaenda vachingozunza misoro nezvakanga zvaitwa namambo. Vamwe vanhu vakambenge vachimuona somunhu kwaye vakabva vatanga kusamuda. Ndatenda nekuteerera kwenyu.